airwadzwa negumbo pachichapa. Ndikati china Maria zvikanzi sisi gumbo rangu. Ndikati raita sei warumwa here zvikanzi handina. Ndomutarisa kuti pakuda pamwe pane zvaitika ndobva ndamutarisa semunhu wemunhukadzi unenge uchiti ndasiya mwana nabambo wake ndinoziva zvinoita varume but ndinotenda Mwari akanga asina pfungwa idzodzo. Ndakamutarisa zvishomana ndobva ndaona hapana hana kuchekwa kana ka scratch hana but aiti gumbo rangu. Sandi tikarara usiku aingochema chiti sisi gumbo rangu, sisi gumbo rangu, vatora gumbo rangu, sisi gumbo rangu riri kudyiwa. Ndakazomugeza akaita munyaviri achirutsa cream. Ndobva ati achiita sei endai naye kuchipatara anogona ngari malaria semunhu gumbo remanje rapfupi. Andimaona pakufamba achiita rapfupi. Angoti ndichisvika pachipatara urwere hwakaita worse kana kutofamba hachatogoni. Ndobva zvanzi manyai vakatora wheelchair vakatomuisa pawheelchair kumhanya naye kuna sister papai kuno consultation rumwemwe. Mwana haachatokwanisi haachatogoni zvachose. Temperature 40. Kumwana uyu akatanga rini kurwara. Ndikati mwana akatanga musoisa kati vakabva ati but zvaari zvacho hazvisi kuratidza izvozvo. Nguva iyoyo kwakuitwa emergency x-ray vachida kuona kuti chii wanike mwana hana mapapu. Zvikanzi mwana hana mapapu. Mwana hana mapapu? Zvikanzi ambevi muri kunyeba. Mwana uyu akatanga kare kurwara. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Futi kana wakuda kutsvaga help kuti uwane paunobatsirika kuti zvinge zvinokunda unofanira kuti wane machallenges because ukasatowane challenge pazvinhu zvaunenge uchiratidza kukunda hapana chinokuda. Tinotenda Mwari masvika panzvimbo. Aiwa tasvika. Ndira kunzwa mama mhuri yenyu yakakura sei? Ini ndine vana 4. 3 vasikana ne1 mukomana. Aiwa. Pakanaka sati kuti tine muroora mumwe chete nevakwasha vatatu. Ino muri ndani kapane vanenge vaine vakomana vachingonzi vhunga vazhinji vanobva vatukazvara mwana mukomana automatically amai vanobva vatotenda kuti amurori. Mai vako ndo vari kuti mai vako ndo vari kuti ndisindine bhipi ndinokuita shoma kakozi mwana iwani mukomana ndizvozvo. Aiwa. Tinodaro hedu kusekana panhamo vanhu vatomboita sei vanhu votoseka. Dambudziko rakamira sei mama? Takaona matitsvaga mukati ndine dambudziko randinaro mukurarama kwangu. Zvakamira sei? Nini dambudziko randinaro nderekuti kubva ndichikura ndiri munhu akakura ndichigara nambuya. Vakabereka mai. Such it was like nina wambuya nokuti mbuya vangu ndanga iri first born mumba nambuya. So mai vangu vakabva kuZambia vakazouya kuno ndoko vakaberekerwa vakabva vauya kuno kuZimbabwe vakasvika kuva nina vamai vavo. So ndo vatakakura navo. So mukukura semwana unenge usingazivi kuti zviri kufamba sei chinenge chichiitika ndikuona. Such futi ndakazokurira kuMatebeleland. Saka Matebeleland haisi nzvimbo ine kuziva kwezvinhu zvakawanda. I think mazuva ano ndikutoona nekuona kwandakuita muYouTube ndokutoona kuti vanenge vakuita vachiziva. Asi patakakura isusu kwaiva hatina kubva tazvinzwa dzaitova dzitsva nyaya idzodzo. Saka it was 94 if I'm not mistaken ndipo vakachinja. Mbuya vangu vapiwa pension vandaigara navo vachibva kuWake Collier Company vachienda kuMount Darwin kuSendauBetsu ndokwandakakurira. So ndichikura ndakazosangana nevamwe vasikana vandaenda navo kuchikoro. Ndakutangira pandakatanga kunyatsobata kutaura kwevanhu vemweya because ndandisingazivi zvemweya kana zvekuenda kun'anga kana tichizima ndakutsanangura ndaita zvekuMatebeleland.
So vasikana vai vakati kumba kwedu kuri kuya muprofita. I think I was 12 years. Vakati kumba kwedu kuri kuya muprofita. Ndikati chii chinombonzi muprofita? Zvikanzi munhu anotaura naMwari. Ndikati kune munhu anotaura naMwari pasi pezuva? Zvikanzi ariko. Ndikamhanya kunoudza gogo wangu ndikati gogo, zvanzi kuri kuya munhu anotaura naMwari. Hande tinomuona ndakuona anotaura sei naye muona Mwari. Mozva pfungwa dziwana udiki zvinhu zvakakura usiri mazvino. I was thinking kuti tine takagara zvatakaita so vachicommunicate naMwari. Saka ndaida kuona kuti Mwari wacho wanotaura naye ndeupi. So chandinogona kurangarira zvaakataura ndezvekuti akataura tsananguro dzambuya vangu handina kuzvisa musoro. But paakataura nezvangu ndakamuteeresesa zvakanaka. Akanditi gogo ndokumbira kuti mwana amuzomuendesa kumba kwavo. Ndobva ndazoroorwa, ndaroorwa marriage yangu, ndobva ndagara. Handina chandakaona kana dambudziko rananga ndinaro, handidi kunyepa. It was 96 pandakaroorwa. Ndobva ndagara, ndobva ndaita mwana wangu, ndobva ashaya. Then kushaya kwakaita mwana wangu kuti akarwara malaria. Saka kwana ndakaroorwa vanga vasingaendi kuchechi, vaita zviya zvakafanana nemarange batiri kwa mbu. It was kanga mazita racho ndikarifunga ndichakutaurirai. Yaita semarange asi iri chechi iyoyo vaisaenda kuchipatara. Saka nguva iyoyo ndakabva ndakukurawo tangoteedzera mutemo wepamba pevaridzi. Then mwana akabva aita serious, ndokubva arwara, ndokubva atozoshaya. Saka malaria aya ndimozati anotapurirana. Ndakabva ndatobatirawo inini malaria. Ndabatira inini malaria. Pakavigwa mwana, mbuya vangu vakabva vauya. Vakati isusu wedu mwana haangafi nechirwere chatinoziva kuti kuenda kuchipatara chinorapika. Ndobva vanditora. Saka kunditora kwavakaita ndokuparara kwakaita marriage havana kuzombotevera vai. Zvakabva zvatopera zvakadaro. Ndobva ndagara. But that moment I didn't, hapana chandaiona kana chandaiziva kana chandainzwa kana chandairota. Ndokubva ndagara ndichirarama life. Ndobva ndatozoroorwa nemurume wandiwa webaba vevana vangu. Ndobva ndagara. Takagara zvakanaka. Nguva yese ina ndisingazvioni. Ndobva ndabereka mwana wangu 2023 wokutanga musikana. Handina problem yandaiona. Saka vanga vari kumafams ekumvuruko kwatakaroorwa. Ndobva vazowana basa panonzi paDoking Dairies paconcession. Ndopandakatangira kuona kuti pane zviri kuitika pandiri. I think I was 32 nguva iyoyo. Pfungwa dzanga dzachivhurikawo ndakuziva kuendawo kumachechi kumapostori handinoona. Ndopandakachitounotesa kuti pane zviri kuitika pandiri. But I didn't mind, ndandisina basa nazvo. Ndaifunga kuti zviri normal, zvinhu ndozvazviri handinoona. But chaindinetsa ndechekuti pana baba 1 vaigara pafamu ipapo panonzi paDoking Dairies. Ndova ndaigara ndichiota vachirara neni. 1 chete, kwete vamwe vese. Aiwa kana vaine zvavaitawo but baba ivavo. Nanhasi ndichiri kuvangarira sati tikutaura edu mazita. Ndokubva ndagara ndichifamba ndichibatsirwa. Pakazotanga kuchita problem manje kuti ndakabva ndapinda Zion yeTambo. Ndapinda Zion yeTambo, pakaita problem yekuti ndipinde Zion yeTambo. Iproblem yemunina wangu because mai vangu pavakashaya vakatisiya tiri 4. 2 vasikana 2 vakomana. Ini ndinokutanga pane mukomana aripo, kozouyawo uyo wandinaye, kozouya musikana akashaya. Zvakatangira pamusikana iye akashaya. Ndo zvakazondipa kuti ndichitanga kuenda kuchechi. All along I was not praying, ndasingaendi kuchechi, but ndaiziva kuti pane zviri kuitika pandiri, but ndasina basa nazvo. So kushaya kwakaita munin'ina wangu ndokuti ndaigara naye, ndakamusiyiwa namai aine 3 years. Ndini ndaimuchengeta. Kana pandakaroorwa kwokutanga ndini ndaigara naye. Ndikazoenda kwechi2, ndoda kutenda Mwari vakanga vasina problem nemunin'ina wangu. Vaimuchengeta zvakanaka semwana wangu vese zvavo. So pamunin'ina wangu ndai paDoking Dairies paita zvemukaka. Ndaihodha mukaka ndichinotengesa semapurazi mozati hamuna mari. Saka ndaitraya kuedza kuti tibatsirane. Baba wachione zvishoma nechiunotengesawo. Ndakaenda kumukoma wemurume wangu kunonzi kuchibara, ndikwana kanotengesa mukaka iri Friday. Saka ndaiti ndikaenda Friday, Saturday, Sunday ndotsoka. Then Saturday kumanheru ndakanzwa shoko richifona foya baba vangu richinzi mwana arwara.
then handizatozombomirira kupedza kutengesa mukaka weya Saturday makusane kuseni ndakabva ndamuka ndichidzokera kwandaigara. Zveshuwa ndakasvika mwana achita sei achirwara, airwadziwa negumbo pachidyapa. Ndikati chii nai Maria? Zvikanzi sisi gumbo rangu. Ndikati raita sei, warumwa here? Zvikanzi handina. Ndomutarisa kuti pakuda pamwe pane zvaitika, ndobva ndamutarisa semunhu wemunhukadzi unenge uchiti ndasiya mwana nabambo vake ndinoziva zvinoita varume, but ndinotenda Mwari akanga asina pfungwa idzodzo. Ndakamutarisa zveshuwa mwana, ndobva ndaona hapana, hana kuchekwa, kana kascratch hana, but aiti gumbo rangu. Sandi tikarara, usiku aingochema chiti sisi gumbo rangu, sisi gumbo rangu, vatora gumbo rangu, sisi gumbo rangu riri kudyiwa. Then ndobva ndashedza vanhu vekuchechi kwaaienda, nokuti ndiye aienda kuchechi. Ndobva ndavashedza, vakauya vakamunamatira vakabva vati mwana waimboenda naye kuchipatara, because Monday ndakazomugeza akaita munyaviri achirutsa cream. Ndobva vati achiita sei, endai naye kuchipatara, anogona ngari malaria. Pamwe mai akati inini ndakaita munyaviri mari musoro, ndikaenda kuchipatara ndikapiwa mapiriti zvikapera. It was Monday. Ndobva ndati alright, ndichaenda naye chipiri. Semunhu gumbo remanje rapfupi, andimaona pakufamba achiita rapfupi. Zvakundinetsa kuti mwana uyu, ndobva ndakuti let me go kuchipatara ndokunopedzwa dambudziko. Ndobva ndaenda zveshuwa, takatakurwa nerori yaitakurwa nechikoro ichivaendesa paconcession paNangamira Primary School nesekendari. Ndovakanondisvitsa nokuti ndandine mwana wangu musikana wenumber 2, so ndovakaenda neni kuchipatara nokuti anga asisagoni kufamba kundine mwana. Ndobva ndiperekedza kunondisiya. Moza ndakangoti ndichisvika pachipatara, urwere hwakaita worse, kana kutofamba hachatogoni. Ndobva zvanzi manyai vakatora wheelchair, vakatomuisa pawheelchair, kumhanya naye kuna sister papai kuno consultation room yemwe. Mwana haachatokwanisi, haachatogoni zvachose, temperature 40. Kumwana uyu akatanga rini kurwara? Ndikati mwana akatanga musi kati. Vakabva vati but zvaari zvacho hazvisi kuratidza izvozvo. Nguva iyoyo kwakuitwa emergency x-ray, vachida kuona tichi wanike mwana hana mapapu. Zvikanzi mwana hana mapapu. Mwana hana mapapu? Zvikanzi ambevi muri kunyeba. Mwana uyu akatanga kare kurwara, sei asina mapapu, because mapapu haangoti 2 days munhu kurwara ubva atopera. Ndokubva iye ega aigona kutaura, vakamubvunza vakati wakatanga rini kurwara? Akabva ataura kuti ndakatanga Friday manheru. Saka sisi vakazouya Sunday makuseni. Zvaisatomeka sense kana manesi haana kukwanisa kuzvitenda. Munoziva nguva iyo yakaitwa emergency, akamhanyiwa naye achidikitira kuratidza kutya, kwakumuisa muroom make ega. Vabva vati takumbomubaya injection kuti awane kuti agone kuenda kutoilet. Wait ndoona sekunge semunhu asiri kuenda kutoilet, kuda ndo iri kupa kuboila miri wake. Zveshuwa mozati akangofira kubaya injection 20 minutes hadzina kukwana. Vakati vachida kumubaya injection akatsvaga tsinga vakadzishaya. Ndobva vafosekedza kuramba vachitsvaga tsinga, ndobva vadziwana. Pakunoona tsinga kuti vachibaya mushonga wayo kuti uchipinda mukati, wakangoti kudzosa injection yemushonga wayo kuti kuenda kuna nesi akati chichirudzii. Vakati regai titry futi zvikaita saizvozvo. Then ini ndobva ndaita sei, ndovini ndandakangonyarara kaivo ndo vari kuziva zvavari kuita. Vakati mwana atakutomba mubhedha, toda kuona tichii chiri kuitika. Zveshuwa vakanomuisa kumubhedha. Vakabva vati mimi hatina magumbeze nechii, mune mwana chiendai mutora zvozvo mwana nemagumbeze mudzoke. Zveshuwa ndakadzokera kumba, it was past 3 ndichidzokera kumba. Ndichidzokera kumba kuma past 5 ndichidzoka. Anga akugomera, mozati ndandiri parefu. Ndakanzwa kugomera ndikati kuda pamwe mauya imwe patient. Ndobva ndapinda muya. Mai vamwe ndichangoda kupinda. Vamai vandakasira achiti abaiwa injection yekuenda kutoilet kunoita wait. Saka ndokumbira mupote muchimuperekedza semunhu asiri kugona kufamba. Vakati alright, ndichangoda kunopinda. Ndobva nditi imi uyai kuno. Ndobva ndaenda paya. Ndobva nditi zviri kuitika pamunin'ina wenyu chinenge chivari. Dai makumbira mwana wemabuda naye maenda mumbonofamba naye. Ndati kuti kudaro zvikanzi mwana wenyu munin'ina wenyu kubva maenda kungogomera, hapana change, zviri kutokwidza wese zvoti ndakutotya kuti munogotomuona zvatova zvimwe. Zvino madzoka betarichi munotaura naye. Kumbirai manesi, achichandikukomekedza ndichindikukumbirai, mukakumbira ndokupai phone number ndikuudzei kuna madzibaba kwamuchaenda mwana abatsirike, hazvisi zvinhu zvinoda chipatara izvi.
unoziva sisi mainini andakangopinda 5 minutes ndichingopinda angakatsinzina maziso akarara. Ndakamudaidza Maria akati uri kunzwei? Si nguva iyoyo haana kuita zvinotaura vanhu kuti munhu anopupa zvekugwinya zve. Ndakaona tugunwe twake zvinoita uku zviya zvekudai ndo zvandakaona zvaakaita. Kwakatova kuenda kwemunhu kutofa kwake. Ndakangofira kungopinda 5 minutes munhu angatoparara. Chandakagona kutaura naye kumushedza chete achindidavira. Todii takutofonera hama dzatouya avarara kumuchari mangwana vari kumutora auya kumba achiuya kumba kubva kumochari akakarara zvakanaka nakamushe ndokubva tatovhura ndi munhu akauya munoona ndobva tatoona anga right. Asi usiku kuzorara kusvika kunze kuchene kuzosvika tizoita body view mwana anga ashama muromo. Kushama muromo zvokutoshama chaiko zvokuti akatoenda akatosungwa nejira rewhite kumuromo zvezvo kumuvhara muromo. Asi chaindinetsa nje kuti maiti mukamugonyesa kudai aigonya, mukamugonyesa makumbo aigonya. Andimaona. Then ndopandakatanga kuvhurika pfungwa manje parufu rwomunin'ina wangu pane zvakaitika. Akachitanga kuuya kuhope achitaura neni. Ndopandakatanga kuziva chinonzi kurota. Akunditsanangurira sisi ndanzi ndiwe nditore ndine mwana wangu musikana namba 2 anonzi Lisa. Ndanzi ndiwe nditore Lisa. Nokuti ndiye aimanyanya kumurera. Zvikanzi ndanzi ndiwe nditore Lisa handingaende ndega. Saka kuti ndiwe nditore Lisa. I still remember ndichimurova neshanga kuhope. Ndichimurova nechishanga chegreen. Ndichimurova kuti bva paiwe paukabvirira kutumwa kuti uyotore Lisa. Chino noodza tandisi kuda naye Lisa. Ndopa handinazombomuona futi. Kwakava kuenda kwake zvachose. Akazoti it's okay. Ndatova kuSouth Africa kati sisi ndaneta. Ndashanda ndaneta. Ndibatsireiwo. Saka mukuzofamba hapana akambondipatsana ngoro dziri straight dzakandijekera pamwana kuti chii chakaitika. Ndobva tangoshaya hanya nazvo, ndobva tangozvisiya. But chinoitika ndechekuti mufamily medu mune vanonamata, tonamata machechi akasiyana. Saka vamwe havanzwisisi kuti hope zvinorevei. Kune vanonyamata Jehovah's Witness, kune vanonamata Savada, kune isusu tunoenda kumapostori handiti maona. So kuti uchitaurira muSavada kuti ndo zvandiri kusangana nazvo yatidai kana kuJehovah's Witness unenge uchitotaura zvisirizvo. Saka ndakangoramba ndichingoshingira ndichingoenda hangu kumapostori ndichingobatsirika ndichingonamatawo. Then rangu dambudziko manje ndoparakachizotanga kunyatsochibuda kuti ngokuti ndandakura kuti ndizoti zvakanditanga ndine makore mangani ndingakunyeperera. But pa32 dzandiri kutaura idzodzo ndichiona baba ivavo pafamu pataigara ndopandiri kuziva kuti ndopandakatanga kuchizokorota kuti ndine munhu anondivinga achirara neni. Handiti maona. Then ndatova kuSouth Africa ndaane phone yepaWhatsApp. It was 2017. Ndobva ndaendaisawo Facebook. Ndopandakachitanga kuona kuti it's a problem. Asi zvinhu zviri normal. Ndachibva kunoku kuZimbabwe ndaenda kuSouth Africa handicharoti baba vaya. Ndakutoona vanhu vamwe handivazivi. Vamwe vanhu wakambofambidzana navo. Vamwe vanhu vokuti anenge akambowasangana naye parodho kuti ndokumbira unohamba ndokuda. Ndo vanhu wandinoona. Imwe nguva ndotoziva munhu ndotoona munhu wandisingatozivi zvachose. But hakuna usiku wemahara sisi. Hakuna usiku wemahara. Usiku hwese hwega zvikatoda hazvo kana zvakakwidza ka2 ka3 usiku umwe chete. So nekuramba ndichisimba kunamata ndakabva ndazoshaya Zioni yangu iya ndobva ndakuenda maPentecost. Ndakuenda maPentecost ndine kudzidza kwandakazoita kunamata kuti different nekupostori. Because kupostori kazhinji tinorira nemaprofita anotipa mvura nematombo. Iwo wako munyengetero unenge uri low. Handiti mautinorira tinobatsirwa. I'm talking through experience pandiri noti vanhu vese handiti mazvona. So ndakuda kuenda Pentecost ndopachikara zvakatanga kuchivhurika manje. Ndopandakazotanga kuona kuti pazvakatangira kuti zvichivhurika ndopandakatanga kurota ndaenda somewhere iyi ndaita sekunge ndayambuka border ndikayambuka futi border. Ndasvika kuya ndakaona ndatambirwa nemunhu wemurume. Ndaitori imwe nyika isiri Zimbabwe isiri South Africa. Ndatambirwa nemurume. Murume yawo yanditambira
ndikati anditambira takati tafamba ndadzika mota tafamba ndokubva ati akafukura pasi kudai afukura pasi zvikanzi uri kuona apa ndo patakavaviga apa handina kuziva akareva asi chinhu chandakaona chaakafukura ipapo chaiva chidhori chakadamburwa musoro wanga uri kwawo wega then mutumbi wakangoita zvezvekungoratidza kuti unoda kungojoinana but pane muganhu wekuratidza chakadamburwa mutsipa ndokubva afushira ndobva tafamba kuenda kumba kwacho kwavaiti kumba ndichisvika dzaiva dzimba dzeuswa padzanga dziri dzimba dzeuswa ndokubva ndichingosvika pamusha vakakoka vanhu vauya vakazara vanhu zvekuti like kupemberera kuti munhu auya handiti maona saka ndichinopinda mumba muya ndakawaridzirwa bonde ranga riri bonde retsanga handiti ndobva ndanzigara moza ndakati ndichisheuka mumba muya ndakaona muine madhiramu edoro muine pfuko dzedoro dzichiita kupupuma zvita mazifuru dzichiita kurastika pasi ndo zvinhu zvandakapinda mumba ndichiona but ndaita sekunge inini handina chandiri kutaura ndiri kungoona zviri kuitika but handisi kuziva kuti zviri kufamba sei asi vaitaura ndainzwa zvavaitaura zvikanzi auya vakapembera vanhu vakazotondibuditsa panze kuti mumba yaita diki vanhu vagone munhu wese agone kumuona panze ndobva vatora futi that same bonde vakanowaridza panze vanhu vachipembera vachikanda mari pana ndakagara paipa pakaiswa plate nepfuko nemukombe wanga kaiswa pfuko yanga yakaiswa plate yakaita yesimbi yakatambarara nemukombe ndo zvakaiswa vachiisa mari vachiita towazi kucelebrata kuti vauya ndobva ndachizonzwa shoko rokuti vaunoti baba wako wakakura navo havasi baba vako baba vako ndini kuno kumusha kwavauya saka zvakabva zvatopera zvakadaro ndobva ndasiyana nazvo that same dream yakadzoka futi after 2 days ndikazviignora dzobva dzazodzoka futi after 2 weeks ndobva ndazobvunza munin'ina wamai vangu ari kuwange ukati tamainini ndine hope dzandiri kuita sei dzandiri kurota but hope dziri kundinetsa ndobva ndavatsanangura akati asi hauzvizivi here kuti hausi baba waigara nawo ndistepfather vako hauzvizivi here kuti iwe wakabva kuZambia uine 3 years hausi wemuZimbabwe wakaberekera kuZambia saka zvauri kuona izvozvo isaini yekuratidza kuti uri kudiwa musha kwenyu ikoko ndokumusha kwenyu hauna kuzvarirwa muno utori wekuZambia baba wako vatori kuZambia vanga vari musoja hatiziti vachiva penyu kana kuti havasi ndikati why all along mama wangu asingandiudzi zvikanzi handizivi because handidi kupomera baba vandaigara navo vakanga vasina problem zvoti waisatoona kuti havasi baba vangu anga ari munhu ane rudo aiti chinoita zvakangofanana saka obva vanditsanangura kudaro vakati regai ndichikubatsira kutsvaga ndine nhamba dzemunhu wekuZambia regai ndichikubatsira ndiedze kutaura ndione kuti ndingawana sei nhamba dzasisi vako unombozviziva kuti hausi firstborn kutori nefirstborn itori kuZambia ndikati ndaitoti ndine firstborn zvikanzi no kutori nasisi vako firstborn musikana kuzouya iwewe saka ndione kuti ndingawane ntachi sei nasisi vako handimaona zvoshuwa mainini vakaita effort hazvina kutora mazuva kana maweeks takabva takutotaura nasisi vaya akatoti regai nditomhanya kumba kwababa varipo vapenyu zvoshuwa vakamhanya ndikatofona ndikatotaura navo esachi isusu kumba kwedu hatitauri chishona tinotaura chekuZambia chinyanja ndochatinotaura saka zvina kundinetsa kuita communication navo nokuti ndochatagara tichitaura ngoti kubva nambuya nasekuru vedu vese vakangobva kuZambia vachizouya vachitsvaga mabasa kumaini kuwange courier company so ndokwatakawandira futi veukama asi vakabva kuZambia saka kana chindevele chishona tinochitaura kunze kwegedhi nekuchikoro kana taakumba takutaura chedu chekuZambia saka saka ndakafona ndakabva ndatotanga kutaura navo vakatanga kuchema mwana wangu ndandichitofunga kuti wakafa nandisina kana kuziva kuti ndichakuwana sei neniwo kundirichema ivo vari kuchema tikatotaurawo ndikavaudza baba ndine maproblems why mama musinganditsvaki ulalangu ndichitaura ndichitambura ndakamaza kutaura kweairtime ndakabva ndangoti gaga ndichivaudza kuti ndine chinhu chinondinetsa chinorara neni usiku but handizivi kuti problem ndeyei zvikanzi vavarira mwana wangu kuti uye
pamwe uchandiona ndiri mupenyu ndine 6 years ndiri pawheelchair uye ndine chube weight so andizivi kuti paucharonga kuda kuuya uchandiona ndiri mupenyu here uya ndigoona kuti ndoita sei ndobva ndati alright. It was January 25 January ndakutoti sezvo mari munoziva kana tiri kubhadhara marenzi kudai uchibatanidza zvinhu zvacho tumirawo vana kunoko kudai because ukundogara ndega zvese ndongozviti kunoko nababa variko kuSouth Africa batakaparadzana saka kunoko vana ndotobhabhadharira rent nekuti imoza ukavaka kuno kwedu kweZimbabwe unosiya zvese kumba kwemurume sezvo tatakaparadzana saka ndinotovarentera zvavo vachigara kupi kumvurwa saka ndokwandototiwo kumba kana chabva kuSouth Africa ndinoenda kupi ikoko kwandobhadhara rent so ndakuti ndichibatanidza chiti end of February ndofana kuenda ndikatoudza varungu vakati no it's fine kana uchiti ndoona history yako wanga usingazivi kubva you have to go 13 February phone iri kupinda baba varwara serious tavatakura vaenda kuchipatara asi pataenda kuchipatara ndisisa pataenda kuchipatara vataura kuti please ndarwarisa ndifunge kuti ndichagona kuzoona mwana wangu ndikumbira kuti mumuudze kuti ndine shoko randiri kuda kumusiyira randinoda kutaura naye ndine mashoko andinoda kumuudza saka taenda ndisina foni saka pandichadzokera kuvisit yeMuscat ndikutakura foni unotaura nawo pamwe vangu kana pamwe vanenge vakugona vakuita zviri naye pavakazoenda vakatowana baba vakashaya ndisina kutaura nawo shoko ravakada kundiudza vakafa naro so from there ndakazotanga kuchifamba ndichitsvaka manje pese apa pandaifamba ndichinamata hapana akambondiudza kuti zvinhu zviri pandiri zvinokonzerwa nekumusha kwangu kwandakaberekwa kuZambia kwababa vangu ndaifamba ndichibatawo kudiviri kwamai andimona imwe nguvawo zvinoita moza zvinoita hope dzinongouya but you never believe kuti is it true or false imwe nguva unenge uchingotorera pakuti ihopewo endi munhu anogona kunge ariye ari kushereketa ndogona kuitira uroyi inini sisi anditi but ndogona kushandisa fesi yemumwe munhu ndochinetsana newandaona but asiriye ari kushandisiwa fesi that was my belief and ndotozati izvozvo zviriko saka pandaifamba ndaibata diviri kwamai anditi but ndikuramba ndichinamata ndichifamba ndakatozopesa ndatozoudzwa futi kuti dambudziko rako hongu kwamai vanogona ngeri vane zvavo zvavanoita asi dho rakavhurwa kwako kwawakaberekwa because vaiuita negunun'una kuti mwana wedu tinomuda mwana wedu ngaaite sei ngaadzoke saka dambudziko ravakakupa ita waziwe yekuti zvikakunetsa watsvage ugone kudzokera kumba andimazvona so kusvika vakazofawo neniwo mari yana ndakandati ndikuishandisa kuenda kwavari ndakatozongotumira mari yefuneral ndobva ndazongogara ndopandakazoita pamhiri pemukomana handina kuzozvibatanidza kana nanhasi andisati ndaenda ende hazvisi kubatana hand to mouth hongu zvinhu zviri kunetsa asi handidi kutuka nekushora mwari nevadzimu ndinoshanda nemwe ndichishanda muvarungu vangu asi zvakatonaka ndofana kugutsikana nezvandinoona nekuti sei ndiri kudaro ndiri kuona situation nevamwe vangu ini ndototara kuti zvakatonaka vadzimu naMwari vari kundiropafadza nezvishoma zvandinazvo so ndichiramba ndichiita maproblems iwayo ini ndakazviti hanini ndozvisimbira ndoramba ndichinamata kana vatendera Mwari ndichaenda chete kuZambia pandinofamba ndinonzi unofana kuenda kumusha pandinofamba ndinonzi unofana kuenda kumusha but zvinhu zvakangosunga nekuti ndini mai ndini baba handinona ndobva zvadarika izvozvo tagara pandakaenda South Africa ndakasiya vana vangu nehanzvadzi yababa vangu tete kusiza mai ndaiedza nepandinogona semunhu akuchengeterwa vana vangu vanondikoshera chandinotaura ndosarudza kusara ndisina kana chekudya asi ndatumira vana vangu zvishoma zvandawana kuti vadye vachikuta nenyaya yekuti ndakaleka rudo rwamai ndiri mwana mudiki so handina kuda kuti vana vangu vararame upenyu ihwohwo handimaona boys dzaigara namai newe mudiki dzaigara namai ndo zvanga zvisingabatani but vaigara namai ini ndaigara nambuya handimaona saka rudo rwamai handina kurwana rwakakwana
Saka nekuparadzana kwandakaita nevana vangu handisina choice. Ndakaona kuti ndozvinokwanisa kundibatsira ndinotsvaka basa ndichishanda. Ndakavasiya kwatete. Inini pachangu Sisi Eliza idambudziko randiri kutaura respiritual husband ndo chinhu chiri kunyanyondinetsa. But imwe nguva ndinoona kuti rangu dambudziko riri nani padambudziko revana vangu vasikana. Ndo ranyanya kundisimudza hombe zvototi dai ndiri nini ndoga dambudziko riri rangu ndoga. Ndaiti ndinongokava ndinongoshingirira upenyu hwandairarama kusvika ndazowana mari ndoenda kumba kwedu kwandakaudzwa kuti ndofana kuenda. But life inorarama vana vangu Sisi Eliza inondirwadza. Chinondirwadzira life yevana vangu ndoyandipa kuti ndisvike pano nekuti handina mari. That's why ndakakwanisa kukumbira help kuna mukoma Robert kuti ndibatsireiwo. Shungu dzangu dzakanyanya dziri pavana vangu. Kubva wekutanga, wenumber 2, wenumber 3 vese. Then I get to see kuti sometimes zvinogona kuvati indisi zvondine dambudziko handiti zvinogona ku generation case zvinogona kutevera kuvana handiti. But mukuramba ndichinamata ndichita sei ndimukufamba ndiri kuona kuti pane vamwe manje vari kupinda pazviri handimaona ndega kana kuhope chaiko chaiko. Ndiri munhu kuti ndikarota hope ndikati Sisi Eliza ndokumbirawo munamatirawo zvakati. Ndiri munhu akazvidzika akashoreka handizivi kuti vanhu vanoda munhu anotaura kuudza munhu zvino kuti anenge akanyenyoita sei. Nokuti ndinga pandinotaurira munhu kuti ndakarotera hope dzakadai. At the end ndopesa ndanzi moyo sei zvaitika ndiye anozviita handimaona. Imwe nguva ndakutopesa ndakunyarara. Imwe nguva unogona kushare problem yako so nemunhu kuti pamwe ndingawane help because pamwe anenge akambosangana nazvo akawana nomubatsira ndiwanewo help. Ichava nyaya yekuti uchangosara uchifamba wakashama. Uchifamba vanenge vachikutaura vachikuti nezvipomerwa nemunyama asi kumabasa aiwa ndakanaka. Kana varungu unonyatsoona kuti anotokuitira mafevhasi nekuratidza rudo charo rakakwana. But nevamwe vedu ava vatema beyangu ndakapesa kugara ndiri wani handina shamwari. Imwe nguva ndakasvika pakuzvipa blame yekuti kuda ndini ndiri kusangana nevanhu vakanaka vanhu vakarurama ini ndiri munhu wakaipa. Gaini wakaipa ndigari kwangu ndega ndisiye vakanaka vagari kuvachi vakanaka. Nokuti ukangotamba neuyu mangwana unopesa wapesana naye nechinhu chidiki akutaura kuti ndiwamutadzira. Mangwana uchatamba neuyu ndikasvika pakuzvifunza kuti but kwangu inini kugona here kuti ndizviti ndiri mutsvene. No, namba yevanhu vandapesana navo yawanda. Ndosaka ndakaisa shona yekuti ndiri mutadzi. Regai ndisiye vakanaka vararame vakanaka. Ini wakaipa ndirarame zvangu ndega vakaipa. Kanyaya kadiki life yekuti munoziva kuti Sisi Eliza yekuti munoziva kuti zvinhu zvinongoitika kuti single mother unogona kuita boyfriend. But inini kungoti vanhu vazviziva kungoti ndazviita zvinoita sekunge ndaita zvinhu zvisingaitwe nevanhu pasi pezuva. But mumwe munhu anenge achitaura vachikukriticize kudaroka vanhu vekutoti unonyatsoziva kuti ari kutodestroya marriage yemumwe munhu. But pamwe ini ndafambidzana nemunhu asina munhu but inoita mhosva. Kana zvikashaya kudaro iye munhu wacho akada kuti akaudzwa mashoko anomateerera ndigotoonekwa semunhu akatonyanyoshatisisa zvokuti ndopesa ndangosara ndiri pazuva zvakare. Saka ndakangozviudza kuti ini ndekuipa kwangu rega ndingogara vakanaka vararame kwakanaka. Ndichizvinzwisisa kuti zvinobva mukumashure kwangu kwandakagadzirwa kumusha kwedu. Handichadi kuramba ndichiblema vanhu ndichiziva problem yangu. Chatinofanira kuita mulife Sisi Eliza unofanira kutanga waziva dambudziko rako rawinaro kuti ugoona kuti chiri kundiwira nechiri kundikonesa kuita zvakanaka sezviri kuita vamwe chimbori chii. Kwete kungogara uchingoti varoi iwe usingazivi problem yako chaiyo. Unofanira kuziva problem yako kuti ndeyei uchagona kuzvigadzirisa iwewe. Saka ini kuzvigadzirisa kwangu nakuti rega ndibve muvanhu nokuti ndine problem ndoziva problem yangu. Ndafamba ndaitsvaka ndainzwa handina kuiitira solution. Saka zvinhu izvozvo ndinosangana nazvo ndichiona mafacebook ndichiona muzimu news TV ndichiona pakufamba kwamunoita muchitaura muchibatsira vanhu ndofuna ndakufollow kwenguva yakareba asi mari yekuti ndiuye ndakandisina. So vana vangu ndakuda kuenda panyaya yevana vangu. Mwana wangu musikana wekutanga akamitiswa tikatora kuti musikanzwa yevana don't that way. Tikatora kuti musikanzwa yevana sezvo mubereka upo vakarona Sema ngachipinda 19.
atopedza ke form 4 then uyu mukuru uyu ndichiti regai zvigamuchire rudo rwamai rwokurwadziwa ndinomubatsira nyange mukomana aramba achichi ndikashinga samai nyange zvichirwadza ndikagamuchira chana ndisina kuziva ndechekuti mudiki wacho futi wenumber 2 akazvitakura vakazondiudza patova paya I think I was kuma 4-5-6 months kuti ndo zviripo ndakazoudzwa nevanhu vemunharaunda vandine manhamba navo kuti zvichibuda kurama vanochengeta handimaona saka ndazvinzwa kudaro ndakaita futi strong mukomana angaita vasikana vaviri akabva atizirwa nemumwe anzwa kuti uyu arura kuuya ndobva atizirwa nemumwe but zvakazongozviita zvega nhasi unovari vese nemwana wangu zveshe zvakanga zvamboperawo hazvo vari vese nemwana wangu they are happily married havana problem nyangwe ndisina hangu chandati ndadya but uchiona life yemwana nyangwe achishaya but unoona kuti munhu ane rudo nemhuri yake handina problem uyu mukuru uyu problem iripo akaita wekutanga mwana ndikazvigamuchira nguva ndikunzwa pama futi ane mumwe zvaane mumwe manje anoti baba vemwana varipo but zvimwe zvacho ndoda zvinoona sekunge zvinoda iye achitsanangura kuti zviri kumbofamba sei chii chiri kuitika because ndikazotaura inini kuzvekunzwa ndinoudzwa nevanorwadziwa nelife yaari kurarama not like murume ari abusive but pari kuratidza kuti pane weukama ari kupinda pakati pavo ari kuvhiringidza saka then bhudhi vari kuita sekunge vari kuenda kusaidi kwako kuteerera kusaidi kwake handiti maona so imwe challenge then ndine uyu mudiki uyu chanyanya ndisimudza zvakare chakanyanya kukosha chiri kunyanya ndirwadza ndeuyu musikana mudiki uyu musikana mudiki akasara kusiza mai vamwe vauya kumvurwe asara kusiza mai it was 2019 ndichiprepare kutumira zvinhu zveChristmas akasara nani angana tete nemurume watete vanhu vaigara as a family tete vake she was 8 years that time then ndopandakatanga kurota hope idzi pandakatanga kudzirota ndakaita ndichitya kudzitaura pekutanga pandakadziona ndakatya kudzitaura ndichiti marotero andiri kuita hope sikundiitira zvakanaka ndakatanga kurota hope mwana achiratidza kuti ari kurarwa nemunhu andimazvona saka pekutanga ndanyarara munhu wandakatanga kuona mufudzi wemombe wandisingazivi asi airatidza kuti ane mukadzi wake nekuti tete vane kumunda kwavo kusiza maini ikoko vati vachigara musiza maini chaimo vachiita zvekuenda kumunda kwaiva kusikuru yekurefu vanoenda everyday so ndakatanga kuratidza mufudzi wemombe ndobva ndangoti kuda pamwe hope nekufungawo mwana she was 8 years that time 2019 akunopinda mu2020 ndokubva ndashingirira kutumira zvinhu but sisi Eliza ndakutati kubva ndatanga kurota hope ndadziignowa handina kuwana peace ndaingoti nyangwe ndiri kubasa ndikabata ndaingonzwa hope ndokugara 2 minutes ndinongodzoka shinzi ndakakuti chii nenyaya yemwana handimaona saka kechi2 ndakazorota futi ari kumwe mufudzi wemombe asi mufudzi wemombe wandomuziva titaure hedu mazita anga ari mufudzi wemombe but even right now amupurisa ndakamurota iye ndomuziva zvikabva zvandinetsa kuti hauka munhu ndikumurota but haachagari ikoko akugara somewhere zvakuchindiratidza mafesi andoziva kechi3 ndakabva ndaona ari mwana watete otweravo handimaona ari mwana watete but ini ndakatorera kuti netrust nebelief handina kufungira vanhu vacho ivavo vandaiona because mataura ndaita pakutanga kuti ndinogona kurota imimi asi mashandisirwa chiso
asi Mwari vachiedza kuda kundiratidza kuti pane zviri kuitika. Anogona kunge ari mu next door. Ndakatorera kuti vanhu vemunharaunda vatinoziva kwete veimba. Handiti maona. Kechi 3 kechi 4 ndakaona futi mwana wa tete, kechi 5 ndikaona futi mwana wa tete. Ha, ndopa zvakandinetsa. Rimwe zuva maizvichindinetsa kudaro ndichibva kubasa ndichifamba. Ndakasangana nemumwe motikari. Ndakutosvika padhuze nepamba. Akabvamisa motikari akati, "Hey sister, ndokumbira kutaura nemi." Akataura muEnglish muchirungu. Ndakangoti zvevarume muSouth Africa vezvimota chimuignore. But akazotoita zvokuburuka. Akandishedza kuti, "No sister, it's not about what you are thinking. It's about your kids, especially the little one." Zvakandipa kukona. Ndakona ndobva ndadzokera ndobva ndaenda kwaari. Akati, "Sister, no, kuti pfungwa dzako dziri kufunga zvakawanda. But please try your best. Enda kumba, your kids need you now." Akanditsanangurira sisi Elisa. Akati, "Especially the little one. Avakuru ava zviri nani, they need you but zviri nani, but the little one need you the most." Akabva anditsanangurira, akandipa tsananguro. It was like a prophecy. Akati, "Mwari wako nditaurira kuti mwana wako pane zviri kuitika. God is talking to you but you are not listening. So that's why uchiona usina peace of mind, because hausi kuteerera zvekutaura Mwari." Saka Mwari uchiuya uko Mwari vataura neni kuti nditaure newe kuti inzwa shoko ravari kutaura mauri ugoita action pamwana. Andimazvona. Ipapo ndo pandakachivhunduka manje. Ona kuti saka this is serious. Nandatoseparatana nababa wavo. Ndokubva ndachifonera baba wacho. Tapa pasina communication yakanaka, but ndakaita zvivindi. Ndobva ndavafonera ndobva ndavaudza akati, "Hey Watanga, uda kundipesanisa nehama dzangu, hey chichi." Vakaramba zuva rekutanga. Day 2 futi ndakavafonera. Day 3 ndipo vakazoti, "Okay fine, taura natete vacho." Ndikati, "Aiwa, ndinoda kuti vangomutarisa kuti ndizvo here zvandiri kurota. I'm not saying kuti vandiri kuona ndo vari kuzviita. I trust them and I know 100% handina problem. But kuda pamwe ndomona nge ndichiratidzwa ari munhu mupenyu. Asi kuda mwana pamwe apfekedzwa mweya wandinawo inini we-spiritual husband. Nekuti unongorota still ari munhu futi. Handimaona. Saka ndoda kuziva kuti zviri kumborevei. Zveshuwawo ndakabva ndavafonera tete. Vakabva kuti alright, aparara. Ndavafonera mani. Vakati aparara ndichata se ndichamutarisa mangwana. Zveshuwa mangwana ndakabva ndaenda kubasa. Ndachaisa futi kumanheru ndobva ndavafonera. Vakati ndamutarisa ari right, hana problem. Ndikati alright tete, kuda pamwe Mwari amene zvavapedza kuita sei kutaura hope dzangu amene zvadziri kungo pamwe inyaya yekuti ari kundifungawo semwana neniwo ndiri kumufunga. Ndobva zvashaya basa. Asi hope ndopadzakatowedzera manje. Hazvina kumira. Zvakaramba zvichindinetsa. Chakazoitika manje ndechekuti ndakazoona kuti matamburiro andiri kuita nehope idzi. Ndanda kungoti kubasa kana 2-3 minutes ndakunzokuda kurara, kungoti ndigare lakiri kuti ndinoshanda ndega mudzimba dzevarume vanenge vasipo. Saka nguva ndongoti arega ndigare ndiite zvekudya, ndikangoti ndiri kudya ndingoti tsinzi nemaziso. Ndotongoona chirodzi, ndakakuti chini nyaya mwana ari kutambura. Saka ndakasvika pakuzosacrifice, ndikati mwana wangu sivo. It was like yanga yaholiday. Chienda kusisa mai unotora mwana amboya kuholiday kune vamwe. Then akaenda kuya zvikanzi pankuru ari kuti mwana hana kwaanoenda. Ndiye mwana mudiki watinayo Karen Rudo, ndiye mwana watinayo kana majari kugara kumba pane mwana. Saka hapana kwaanoenda. Ndikati nosibo, ndipe foni taure nawo. Ndobva ndataura nawo ndobva vanzwisisa. Saka hope dzangu dzedzi ndadzitaura kudhara. Handimaona. So indangozvitorera kungoti zvagara pamusha kana mukasira gogo mwana kuti mumutore zvonetsa. Handiti mazvona. But inini nekutambura kwandaita ndakatomanikidza kuti amutore. Achingomutora ndakati sibo, mwana iye uchimutora ndokumbira kuti uende naye kwamai. Ndakataura zita remunhu uya, but handisi kutaura. Uende naye ndevechikuru vonomutarisa mwana kuti zvandiri kurota ndizvo here kana kuti hazvisi. Nekuti handina chokwadi chandiri kuwana kusaidi uku, but inini ndikuramba ndichitambudzika nehope. But tete vakandiudza kuti hari right. But why ndiri kuramba ndichiramba ndichingosangana nehope? Ndofunga December wesakapera ndichingorota hope dzimwe chete idzodzo. Akanga avhara December ndopa akazonotorwa. Ndokubva achitariswa. Saka gogo waye munoziva vanhu vechikuru vane experience. Vakatanga kutora mwana, mumwe mwana wepamba pavo. Vakamuti
uya kuno ndobva mutarisa ndobva varatidza vana vangu zvikanzi mukuona kana mwana asina zvaaitwa nendakadai handiti ndobva vazotora wangu akati chiuya chione ndobva toona kuti mwana akakanganiswa kuti mwana pane zvakaitika paari handimona patoratidza different ndiri uku ndobva ndataura ndasheya nevamwe mai ndikati ndine hope dzinondinetsa so ndobva vanditi chirega ndikupe nhamba dzegirl child ndine munhu wandoziva anoita zvegirl child ndobva andipa nhamba dzemumwe mukadzi futi handidi kutaura zita rake mukadzi uyo akazati okay rega ndikurifeya kune uyu akandirifeya kune mumwe ngati holiday ndikauyisa mwana kuno kuharare komboora wangu hanzvadzi yanga ndosiyira akauya akafamba naye mwana sisi Eliza ndikataurirai kuti pakaita hondo haina kuzofamba zvakanaka nyaya haina kuzobuda until today I don't know akazvita mukuramba ndichinota hope akafamba zvikaonekwa akatosarira kuti aende kuchipatara but zvakasvika pakuda kuparadza musha watete zvakaspa nyonganiso kumhuri kuti ndikuvhiringidza zvakuita sekunge ndapomera kuti mwana wavo ndiye ari kuzviita yeti ini chandino understanda ndechekuti zvandataura kuti zviso zvinoshandiswa but Mwari vachiedza kutaurira chimwe chinhu handimona handisina belief yekuti ndivo vana handiti but ndakanga unangoti semaziviro andingaita njodzi yangu because akatombontaurira futi hanzvadzi yangu kuhope handimona ndichiona futi vanhu vakasiyana siyana ndikabva ndati which means munhu ari around watinoziva but not weukama kuda havasi kuzviona nokuti zviri kuitwa nevanhu vemanext door ndozvandaifunga zvakapa pamutauro mwana wangu akathreatenwa mumafoni akaita sei akambondisendera ndikati ndipe message dzacho nhamba iri kuthreatena mukuru wacho Sivo achinzi ndokumbira kuti kana muudzane namai vako kuti kana mafunga kusungisa mhuri atidi kutaura mazita kana mafunga kusungisa mhuri motofana kusimba homwe but ina handinambotaura kuti ndiwo ndakangotaura zvandiri kurota handiti maona and ndikutaura chokwadi pamberi paMwari ndandisina pfungwa dzokuti zvingave zvichibva ikoko kana nanhasi handizivi kuti zvaibvepi ndiani akazviita noti chakazoitika mukuramba uku ndikuramba ndichirota hope dziya manje dzekuti ndaka kuti chine mwana zvachibuda zvakabva zvachinyarara handichasangani nadzo but ndakuratidzwa chinangwa chakaitirwa zvinhu izvozvo maona zvasiyana nematangirwa zvakaita handichatongeswi ndakuchiudzwa kuti kana uchienda kumusha ufanira kutaura because pane chikamu chakadai ukangotaura uri kusvika pakadai kana uchidai ndakuudzwa unge ndiri kuyambirwa kuti unofanira kudai iko zvino zviri kudai chikonzero chakakonzeresa ndechakadai handiti maona ndichitsanangurirwa kwako hope dzasiyana manje nekuti mwana akabva totorwa nabamukuru vake vakabva vatomubvisa and nyangwe ndikakuti ndikuratidzai mafotos ake nguva yacho iyoyo nezvaave izvo zvinozvo unonyatsa kuti mwana ane peace of mind but pane chinhu chiri kundidya mwoyo chiri kundishayisa peace panyaya iyi yakamboda kuti ite police case ikanodzoswa futi ikoko kuti yakangotsikwa zviya zvekuti parira kwemarriage yatete kwakandirwadza mapurisa vakati akaenda kumvurwi mvurwi ikati aiwa dzokerai kwazvakaitikira saka zvakaitikira ikoko ndokwakasvikonetsa manje namurume watete kuti handizivi ndakandisipo but ndinaingoudzwa kuti vataura kuti hakuna nyaya yakadaro hakuna kupolisi kwainoenda because inenge iri hope dzangu dziri kuita sekunge isuspect yandiri kutaura ndeti maona zvakuita sekunge ndataura suspect yeti mwana ndiye anofanira kutaura zvita because anoziva ati kureika mwana 8 years anoziva handiti anoziva kuti ndinhingi izvo kana mwana mukamurova andotaura kuti uyu ndiye andirova idzi dzaiva hope dzekuvhurirwa zviri kuitika mulife yemwana not meaning kuti ndo vari kuzviita saka zvakaita sekunge tichanotaura kuti tiri kurota nhingi saka ndiye ari kuzviita zvikabva zvanetsa tete vakuda kurambwa ndikasvika pakufonera nababa wacho kuti wakuda kuparadza musha wezhanzi yangu wati iwe takarambana dai tiri pamwe chete dai ndaimira newe zvinezvo zvindikati ndimire newe nenyaya yemwana ndairega kuisofa but kuti ndichimira nesaidi rako takaparadzana ndoita sekunge ndiri kunetsana ndorwisa hama dzangu ndichasara ndiri ndega handimazvona saka inini handina kufamba nekutaura kwevanhu
ndakanga ndakufamba ndichitevera hope dzangu sematangira zvakaita ndakazoti matangira zvaita zvichasvika pakupera ndakaramba ndichioneswa manje kuti iko zvino chachikamu chakadai iko zvino chachikamu chakadai ai mwana akuradza kuti akugenawo weight ane peace of mind akuradza kufara ndikafona hachatauri akabatikana ari kufara zvichakadaro daro ndimaona then ndobva ndazouya 2021 ndauya 2021 ndobva ndaingonzwa kuti ukada kumubvunza kuti mukataura nyaya yacho vari kuno kuvaedza kuda kumutaura naye kuti ataure kuti ndiani aitanga kungokusekera iso semunge munhu ane pfungwa dzakarasika kana ngotanga kutaura so zvokunyatsa kuti munotoona kuti mwana wepfungwa dzake hadzisisiri iye mukangonyarara nyaya iyayi anotodzoka totoita munhu kwaye mutotaura nyaya zvakanaka muchitoseka ungasatongoti ndokuzongonyarara kwayakaitwa because zvanga zvakuchitanga kupenga mukangoti mutaure nezvazvo kana vadiki vake vamwe vaya because panoti kafamily nyaya pane vamwe vanhu vasingaremekedzi kukosha kwenyaya kuti ndedi tega pasina vana andi munoona muzero mwana wangu danga ari muzero kuma 5 years aiziva zvandiri kutaura anokura nazvo andi mazvona saka vamwe vana vadiki vaizoita sekumukutamba munhu vanoda kumubvunza zvototanga andi but inine maoneserwo andakaitwa manje ndakazvinzwisisa kuti zvinofanira kudaro because munhu akazviita asitombori mwana mudiki kana kutoti iye vandaioneswa vacho munhu akaita ine chinangwa chake saka like chinangwa chacho changa chiri pakuti ndikutaura marotero andakaita nditi ndakambotraya kuda kuzvitsvaga mumaprofita hapana aindipa reply yakakwana but vaingoti mwana zvesho akakanganisirwa kurima inini maonero andaita ndainzi mushonga wedivisi ndakuchioneswa stage by stage ndichizoudzwa tichirega iko zvinorega kutaura zvichadai ukadai ukaonekwa taura kuti ndiri kuuya uchawana mwana aparara kuti pashayi umbowo nekuti vanenge vachizoti ukangouya ndonyaya yauri kuita sei yakufambira saka since from there nyangwe ndichiuya kuno kumusha vabvunze kana nzvadzi yangu nokutaurira anoziva iwani chete muno muharare vanozoziva ndaa muno muharare uku ndinobva ndisina wandaudza kunze kwanzvadzi yangu wani kubva ipapo ndo chinangwa checho chandinozvita noti unenge uchipiwa kuti zvodai handimaona so ndo nyaya hombe I'm trying to fight for my girl handizivi kuti ndobatsirika sei handina mai handina baba hama dzekwamai dziriko kwatakakurira but mumweni mumwe anoita zvake ane family yake anozvionera handidi kuramba ndichitange ndinovanetsa vakandirera ndoita ndasangana nemachallenges ndoenda ndonotange songe ndonetsana navo ivo vane zvavo zvavainazvo because zvandiri kutaura kuti kudivire kwamai vanototambudzika ndone vamwe vandinowirirana navo vanotori nemaproblems avo avainawo anosanganisana nekuzvandainzwa kudivire kwamai kwangu inini handiti maona saka unotozoona kuti ndotochemerawo munhu atori nedambudzikowo futi rinenge inini but maproblems akasiyana inenge yandodazibonere wakuzvimiririra ndongonyara ndakungozvitira zvinhu zvangu nevana vangu nehanzvadzi dzangu handimaona izvezvi kutouya kwandaita kudai hapana ari kuziva munhu ari kuziva ndiye uyarapa nevana vangu uyu ndatoita kumufonera makuseno nekuti iyeye arapa uya ane dambudziko rakakura upenyu hwake mundirwadza hongu tinoziva kuti vanhu upenyu huri kunetsa muzimbabwe but noti kusvika pastage iyi noti kusvika pastage yemukomana dai ndauya naye mawiro aaita zvaangari maigutsikana but kuti zvaari izvo zvekuti zvezvaari ndini ndatoti zvikachingosvika nchibva ndatoti ndatiro torai mupfeke handii zvinosiririsa isiririsa zvimwe zvaanosangana nazvo zvinoda iye semunhu mukuru atsanangure kuti chii chiri kumunetsa zviri kufamba sei munhu mukuru eda handisati ndamboshiya naye hangu kuti sisi ndinosangana nehope dzakadai sisi ndinofamba ndichinzwa zvakadai handisati ndambotaura naye semunhu asina foni asi inini life yake ndinoiona nokuiziva kuti no zviri kuitika pamwana uyu hazvisi normal saka ndagona kumutora kuti mwana wamai vangu akumai havangabvuma kuva vachira chifamba newe hakuna munhu angakwanisa kukumiririra wararama upenyu wenguva yakareba wakangodai jefu ahanzwe irombe mbanje ndo life yake yaanoitwa iyoyo but zvinhu izvozvo zvinondirwadza semwana wamai vangu zvinondirwadza now I'm trying to fight for his life
ndizive ndinzwawo kuti inini changu chinondinetsa ndochiziva because ndinofamba ndinonda ndichinamata Mwari mwangu vanombondivhurirawo vadzimu vanombondionesawo ndinoziva dambudziko rangu asi solution ndo yandisati ndatsvaka but ko chanetsa hanzvadzi yangu chii handisi kuchiziva chanetsa chakatora mwana wamai vangu chii handisi kuchiziva handina reply zvingauya but zvinouya zvavamwe zvinouya apo neapo asi kazhinji zvangu inini ndega nevana vangu kungoenda hangu kunobatsirwa kumaprofita kana kudiyaiwa kutsvaga solution asi ndinosara ndosvika tsananguro ndinosvika imwe nguva ndotonzi hatina zvatinombokupai hatina munamato watinombokupai kana kundiso imi mega munoziva zvekuita kana kutosvika so pamaso otosvika kunzi imi misimukai mutobatsira vanhu but ini ndatoya nedambudziko ndichida solution handimaona kusvika ndakazosvika pakuzofamba kandakamboenda nehanzvadzi yangu ndakasinda ndakanobatsirika because ndakanga ndichirwara ndikamboenda hangu kuchivanhu kwandakamboenda ndikanobatsirika zveshuwa ndakabatsirika urwere aiwa wakapera kana basa rinodzikama zviri kungoendeka asi dambudziko rangu inini pachangu kuda kudzurirwa dzinde rechinondivinga usiku solution yangu inini ndinoziva kuti ndikangowana solution pachangu chinondivinga usiku ndapona then chine chakauraya munin'ina chakatora munin'ina wangu chimbori chii chiri kutambudza hanzvadzi yangu kuti angoramba ari rombe achingotukwa kana ini ndega muridzi ndikatarisa ndosvika pakungoti hanzvadzi yangu irombe but handingazomuudzi kana kuzvitaura kuvanhu pavanotaura ndinotomurwira nokuti ndotoziva kuti hakusi kuda kwake ndoda kuziva kuti chii chiri kuitika maari nhasi ndopatingawane nguva yekukurukura kunzwawo iye zvaanosangana nazvo kuhope nezvaanonzwa paanofamba nechiri kumunetsa muupenyu hwake nhasi ndopanichatowana nguva yekunzwawo kuti chii chinomunetsa handisati ndambokurukura naye but inini nekuona nemaziso angu ndangoti izvi zvinoda kuti ndifambe nemwana wamai vangu handiti mazvona 2 chii chakaitika muni mwana wangu chii chakaitika pamwanasikana wangu chii chiri kuitika pavana vangu kuti vomitiswa nguva imwe chete zvobva zvanetsa hongu zviri kufamba but vane machallenges unge uyu wenumber 2 ndinotoita kuzviona futuko kuti pane zviri kumunetsa ndikangoti foni yake haina bando please mupei foni nditaure naye unotonzwa achikudza mama sososo ane zvaanonditsanangurirawo dzimwe nguva zvokuvingwa futi kurarwa usiku anongori nemachallenges ake handimona ndinoita zvokutoroteswa ndega kutooneswa ndega like musi wechitatu ndichigadzira kuti ndokwira sani sisi Eliza padiki ndafa zvokuti ndikakuplayera audio yemunhu wandaita naye prayer ndinoita midnight prayer nefriend yangu yeCape Town ndikakuplayera audio yacho maitiro andaita kana mimega munonyatsoona kuti hazvishuwa munhu angaenda akandondifonera halo mushe tichitaura ndakuti Mwari ndakaona chihope handimona wakaona chihope muka uite zvokuita kugara ndakakundikana akati tichinamata mozasireza ndakandonzwa kuti ishaya dzangu dzaoma kutononzwa ndaizvinzwa ndaita kunge munhu akarara but ndakasvinura ndichinzwa kuti ndakasvinura asi ndakarara zvezvekuita nge madzikirira like ndichinzwa kuti shaya dzangu dzaoma pahuro pangu paoma handina action ndiri kuona zvese zviri kuitika but handina chandinokwanisa kuita handisi kugona kuzvirwira then kuhope ikoko ndo pandiri kuona kuti uya ndiri kumunzwa kuti ari kunamata asi inini ndingoti ndaizvinzwa kuti ndiri kubudisa saundi iyoyo ndichimushedza aiti iye kutaura kwake kana mukanzwa audio yacho akazorekodha manje koaona zvinhu zvikuitika izvi ndobva arekodha ndobva azondidzosera mberi kuti anzwa kuti zvandaita but ndega ndaizvinzwa ndakaoneswa mumba mandogara mapinda munhu wechirume akapinda ine cardbox abva arigadzika pasi ndakaona makabuda makiti maviri makiti 1 handina kunyatsoriona asi randakaona ranga rakaita white nekava rakatema pamhanza ndorandakaona ndobva ndatora chibhokisi ndati iye munhu wauya nekiti munomu ndiani ndichidzinga kiti iyayi haina kundinetsa ndakangotora bhokisi iya ndichisundira panze kudai ichinobuda panze
ndichinosunda ndichisvika padhoo, paseri pedhoo ndichitira ngandivhare dhoo. Ndichiona paseri pedhoo pane huku dzikutorodza takatokandira mazai dzitochechenya, imwe iri kurindira, imwe yatochechenya. Ndobva ndatora bhokisi futi riya ndobva ndasundira kunze huku dziya. Nguva yandiri kuti ndidzoke kunorara kumubhedha ndiri kusanganidzana nekiti yeblack isina kana vara. Sisi Eliza iyoyo yaipenya maziso yekuti ndaiti ndikaitarisana nayo maziso ndaitoshora kuti nditsinzine. Aiyoyo ndaiti ndikaitarisa ikanditoshora ndainzwa kuti ndiri kupera simba. Ndakanzwa mugumbeze muchita sekunge mapinda chinhu chapinda so. Zviya zvekuita sekunge wapfuura panotyisa miri wakuti so. Ndakanyatsonzwa kuti miri wangu wazuzuma pane chinhu chandipindira mumagumbeze. Ndiri kuzvinzwa but ndiri kuti ndakarara but ndiri kutanga ndakasviniwa. But ndiri kufira nekunzwa zvese zviri kuitika. Friend yangu ndaimunzwa kuti haana kumira kunamata, akaramba achinamata. Ndikatozoona mumba mangu zvinhu zvisi zvabiwa, maiswa zvinhu zvekuti asinge yakudarika tuckshop, kwadzanga dzaakuchinda. Kwakazounda kunobuda panze kuti ndoda kunoudza landlord kuti pano papinda mbavha. Ndopandakasangana nevarume pakabudikira murume 1 pakona. Achibva ndibata ruoko nekumashure kudai, kundibata maoko achindisa kumashure kudai. 2 vese vakapfeka mashoti vasina hembe. 2 vabva vabudikira vaine mapanga. But chaindinetsa nchekuti mapanga awo munhu yanga akandibata ndinenge wakadai chest kudai. Vanga vane pfungwa yekuti wangosvika achindibaya pachest nemapanga. Saka chaindinetsa nchekuti uyo akandibata maoko but ndaikurira kuvatorera mapanga vaya kusvika vakashayiwa simba. Handizivi kuti chii chakaitika. Ndakataura shoko rekuti in the mighty name of Jesus Christ. Vaya vakabva vatiza 2 uyo achidonha akandibata kumashure, akadonha zvinorwadza zvokuti akatombotadza kumuka. Ndopandakaona mukana kunaudza landlord vachizouya opedza cho ndichizotonzwa kutoti uya ari kunamata. Ndakatozopika patova paya ndobva ndadzoka kuva inini. Ndakutonzwa ndikati mai mwana ndakafezuka. Ndainyatsonzwa kuti pane zvanga zvichiitika. Ndakanzwa kupera simba, ndisina simba, karamba achinamata kusvika ndazodzoka zvakanaka mushe. So life yacho it's a challenge. Ndikambosvika nguva yekurota nyoka chaiyo ichindita mukadzi. Payakatangira nyaya yenyoka, it was like ndakaona nyoka white. Ndakaiudzwa nezita but shona ndogona kuitaura but zvimwe zvinhu ndinotambura kunyatsozviverenga semunhu ndakadzidza ndevele, asi ndogona kutaura shona zvakanaka. Pane nyoka ndinzi inogara mumvura. Iyo ndakaioneswa ichibva kumvura. Ichinzi inogara mumvura. Zita racho randitiza asi iri yakaita kuchena so ichindivinga. Ichinzi ndoinekuita mukadzi. Asi ine munhu wandairatidza kuti ndiye anoishandisa. Asi kuishandisa kwake ndokudya chiguta kwake. Ende haishandisi iwewe chete. Inoshandisa vanhu vakawanda. Siseliza ndikakutsanangura, ndikada kutsanangurira ihope dzangu. Maudzirwa ndinoitwa kuhope. Tinoda gorerese. But ndikazvitarisa ndenga ndikamuka. Kare ndaimbotya. Asi zvino ndikambomuka ndinonamata kuti Mwari ndakwenyoka kuitwa. Handina zvandingambokwanisa kuita. Ndingovimba naivo Mwari. Naivo vadzima vangu vaondovimba navo. Kuti ndichengetei ndimuchaziva solution. Siseliza ndikasvika pakunarita munamato wekuti Mwari inini upenyu hwangu ndakungohusiya kwamuri. Imi ndimuchaziva zvamunoda. Inini zvandinoda neupenyu hwangu inini ndazvitadza. Hapana anoshuvira zvakaipa mulife make. Asi zvimwe zvinoramba. Noti kuti handifungi, brain dzangu hadzifungi. Noti kuti handina life future. Ndinotodawo future. But pamwe pacho ndinosvika pakuzvitadza kukunyatsoona kuti ndinopererwa. Mari chaicho kuti ndikaita raundi. Ndinoona kuti raundi yosiseliza ndigobata mari yekuti ukaibata kuSouth Africa imari inonzwika kuti inotenga. Kana kuno kuZimbabwe ndinoona kutosvaka chichireserva changu ndigotoraramisa mhuri yangu. Asi ndikasarota wiki yekuti next week mari iri kuya kwandiri, ndikasarota ndichibirwa chikwama chemari pesi. Ndikasangorota ndichibirwa, ndicharota 2 days ndapiwa mari iyo. Ndikangoipiwa zvezvo kuti ukapiwa mari ndinongoona kabudget kuti iyo yandinoda kuibata ndoda kuzodai. Unotamba ino. Inozongoti kungotora ngandivatumire vana airtime, ngandivatumire mari mutenge chikafu changu chemwedzi wese, mari But maplans unenge unawo iyoyo inenge iri mari yekuti unozvodza kuti handiibati.
yekushandisa inenge itoripo yandinotambira pepa ndopiwa round yandotambira pe handina kwandoisa ndo mari yandinenge ndine program yevana nezvangu chichichi but ndinosvika pakuzonhanhira kuya izvo zvikwereti unozvipinda kuzvibvunza kuti kondambochipindireiko kuchinengwa chacho changa chiri chei ndachimbodei chaizvo unongoona waamazviri noti kuti ndine weakness kana ndinoda zvinhu zvakandoda zvinhu kana kuti ndoda kudya kana handisi munhu anofanira kudya zvakanyanya ini ndikangodya sadza sisenisa zvakwana nokuti kana ndikangobuda kuseni ndakatojaira ndobuda kuseni ndodya kuvarungu hakuna kunodyiwa zvinoshamisira unosangana vari vakasiyana mumwe anokupa zvese zvaunoda mumwe anokuti tii chete nechimwe ndikadzoka kumba kumazuma past 4 ndikutongoya ndichipika sadza handimazvona asi unopesa wangoona mari kuti kuenda kushopu unotenga unodzika uchiverenga tobata receipt futi utanga kucalculate uchiona kuti zvinhu zvandatenga mani nemari yandashandisa hazvisi kuenderana ndikangorota ndabirwa mari chete utoziva kutoti hazvichatobalansi so ndo life yandiri kurarama sisi Eliza ndo yandipa kuti ndisvike pakutsvaka kuti zvinoita sekunge hauna secret neupenyu hwako zvinoita sekunge usina kukwana because I know people if they see these things ndinoona macomments anotaura vanhu vanotaura zvakawanda but ini ndakazviudza kuti chandinoda upenyu hwangu kuti ndiite akuzvirevo kuti isusu tauya pano ndisitiri kubatsirwa chete pane vari kuuya vasingauyi kuzobatsirwa nemi vachienda direct but kwese kubatsirwa asi nenyaya yekuti andina but rubatsiro ndikuruda dai ndinayo sisi Eliza handingamboswera uya uzogara pana pandichitaura nemi zvakadai kuti nyika yese isive kuona ndaingozviendera kungoti sekuru we ndibatsirei mbuya we ndibatsirei chinyararire sezvikuita vamwe vanhu asi andina but solution ndiri kuidawo zvizhinji zviri kunditambudza zviri kundinetsa menduro andina chandiri kuda is the solution pazvese nevana vangu nehanzvadzi yangu ndimbowana solution ndimbotraya vamwe zviri kuvaitira wani takaona ana Simba takaona ana dzani musikana waya yarudi ndinokufolowai kubva kudhara ende vese vanoshanda navo vese ndinovaziva sisi Eliza ndataura chokwadi handisi kuda madzibaba handisi kuda firefire ndikuda ana sekuru ndo vandiri kukumbira kubva kwamuri chandinacho hapana shungu ndinadzo kana uchinge wabatsirika munhu hauregi kudzoka unodzoka asi vanhu pfungwa nemwoyo tinosiyana hatisi tese tine mwoyo wekuti ndikabatsirika ndorangarira kumashure kwandabva munogona kusanditenda nhasi nokuti hamusi kuziva situation yandiri asi zuva rekuti ndichati ndichakuudza kuti sisi Eliza iko zvino ndazorora iko zvino sisi Eliza ndaakudzoka chinokupa kudzoka ndiwe unoziva kwaunobva chinokutandavisa ndiwe unochiziva ndo chinokupa kutsunga chandiri kuvavarira isolution pamaproblems andataura zvakawanda ndingatopedza gore kana 1 week ichikutsanangurai kuti mundinzwisise but nyaya yangu yevana hanzvadzi yangu zvimwe tinozozviwana mukati pakuzokurukura tinozozviwana mukati but chandiri kuda handisi kuda firefire handisi kuda madzibaba kana madzimai ndiri kutoda vana sekuru vane rudo vanokwanisa kubva kundibatsirawo nedambudziko rangu randataura kuti vanhu vachati chii vachati kudi aiwa ine nzeve ndakavhara kusvika ndawana zambuko ndo zvandiri kuda ndopanoita tokubvunzai kuti manje veukama toti vazoona zvakare zuva ranhasi nditsanangura ndatambudzwa mumusangano nawo nekutaura wandambunzwa muchiita kuti veukama kuvana vangu kukaberekwa vana vangu dzidza kwavo ndokunyanoita mvunga muchazozvigamuchira sei tozoti mashoko ndokwaanobva kwakawanda panguva yamunenge mauda kusvika kusambo muchazomagamuchira sei mashoko kubva kuhamari handidi kuchitaura zvakashata asi ndira kutaura zvine mfungwa nemwoyo mangu zvandinonzwa ini pachangu iko zvinongova yandiri sisi Eliza handina basa nemunhu asina chaari kundibatsira nacho anongoda kungotaura shoko handichadi kurarama life inoda vanhu ndoda kuchirarama life yandakapiwa naMwari ndoda kurarama life yandakanzi ndo yandichararama
ndamunhu mukuru anogona kuzviitira decision. Ndamunhu mukuru anoziva kuti zvikandinetsa ndoita sei, ndozvifambisa sei. I've been through a lot, ndinonzwa zvakawanda, ndakazvikunda. Kana ndakagona kuzonyarara pakuudzwa nekutsanangurirwa kuti siyaiko zvino zvipastage yemwana zvadai, not like handisi kureva kuti handidi kuti munhu afa nekubhadhara zvaakaita pamwana. 8 years, 8 to 9 years, you have to pay. Manzo, you have to pay for what he did. Azvitenderwe ndazvipa pamutemo. Wakadii kungondifonera ini kuti mimai vacho uyai nditaure nemi ndine zvandanzwa. Ndavaviwa pane kundiitira mwana zvakadaro. Handizivi kuti ndiani nekuti mwana hatauri. Ukataura naye pfungwa dzake dzinotenderera. Kuti vati kudii, kuti vadii, inini I'm fighting life yevana vangu. Ndofunga ndanyarara ndokutaura kuti kubva 2019 we are now in 2025. Ndaedza kumira ndione kuti pane way forward here. Pana achauya achiti konya makambotaura iyaya uyaiti igadzirise, hakuna. Saka ndorega here vana vangu vachitambudzika. Ndiri mai rudzi anozombonyarara ndichiziva kuti vana vangu vanoda kuti ndiani achavamiririra. Right now izvo ndina vana panapa, but vane maproblems. Vari muno muZimbabwe havasi kukwanisa kufamba vasina kutungamirwa neni mai nokuti ndiripo. Asi dai ndakafa vaisimuka kuti mai vedu vakafa, ndiri mukoma ndauya nevanin'ina vangu. Sezvandiri kuita nhasi kuti mai vedu vakafa ndauya nehanzvadzi yangu. Nokuti ndiri kuzviona kuti pane zvakumunetsa, but asati akurukura neni, asati ndasangana nazvo kuhope. Handiti maona, but ndakatarisa maziso kudai so ndotoona kuti hanzvadzi yangu pane zvinomunetsa, zvinotoda rubatsiro rwandiri kutsvaka. Handimaona, kana vakataura sisi Eliza, chandiri kuvavarira ndoda kuziva upenyu hwandakapiwa naMwari usina control yemunhu. Those same people vari kuda kuzotaurisa are the same people futi vamwe vadhe maybe ndovari kuti control ndobva ndavatya. Fear not. Zvichataura nzeve handina, handinzwi. Muromo kutaura handina. Ndinawo kutaura ndichitaura neni kudai. Asi wekutaura nawo nenzeve dzekuteerera zvavanotaura, ini ndinoda solution. Nokuti dai vaida kundipa solution, kubva nguva yandakutaurirai kuti kubva 93 ndichikutaurira life history yangu, handina akambouya achiti uya ndimbokubatsira. Hapana akambouya achiti ndiri kuona kuti uri kutambudzika sekuonera kwandaita hanzvadzi yangu. Ini hanzvadzi yangu ndagona kumuonera asina kundiudza, handina. Saka nhasi vanozoda kuuya kuzotaura vachindiudza chii? Chii chava chava vachida kundiudza? Vari ngoripo pakukriticize nekutaura zvavanoda, but hazvindidzosere shure. Ndoda kuziva life yandakapiwa naMwari, kwete kukontrolwa nemunhu. Ndoda kuziva life yevana vangu yavakapiwa naMwari. Ndoda kuziva kuti kukundikana kwangu ndakasikwa here ndiri munhu asina pfungwa dzakakwana. Ndakasikwa ndiri munhu asina life here. Ndakasikwa ndiri munhu kuti ndofanira kungorarama life iyoyi. Ndozvandiri kuda chete. Kana vataura kutaura kuona kwemakomenti kusisi Elisa don't mind. Handimbowari nazvozvo. Because nesuwo tisu vamwe futi tinombonyora makomenti kune vamwe vatinenge tichiona. Saka nhasi handingambotyi veukama kana kuti hapana akambotibatsira mulife mangu. Ndiri kungobatsirwa naMwari nevadzimu vangu chete. Saka imi ndimi matungamirwa futi naMwari nevadzimu vangu, nokuti I know kuti you are not easy kuti mubatike. But ndakambotaura namukoma Robert gore rakapera, zvikatadza ndashaya mari. Zvandashaya mari, ndikazotaura navo futi vakati kana mazova serious muzouya. Ndataura ndichiti handiri kuda kuti nditume vana ndine pfungwa yekuti vana vakaenda neni ndinowana access. Ndobva vaningirikina vabva vati zvinodai mimi kana mazova serious muzouya. Zvishua right now ndiri serious. Handina chandinacho sisi Eliza, kuvavarira. That's why ndagona kuuya pano. Handina hangu zvizhinji. Chandiri kuda isolution panhamba yevanhu vandataura. Zvimwe tinonosangana nazvo, ndati handidi fire. Ndati handidi madzimai madzibaba. Ngavambogara pasi. Nokuti ndabva kwenguva yakareba. Makore ose andararama ndokwananga ndiri. It's not easy kuti usvike pakuzoti Mwari, inini ndakumbosiya vanhu venyu. Ndakumboenda kuna nana Gorobori ndotoanda senga wakashoreka. But ukatarisa chinondinakidza ndechekuti vanomuzivawo futi Mwari. Unotonzwa vachitotaurawo shoko raMwari. Saka handione mutsauko asi kuti musiyano ndomvura nemidzi. Inini pachangu chandinosvika nguva yandinorota mishonga. Ndikatombonamata ndikati uroyi Satani ndisiye ibva mandiri.
but nekuzofamba ndikatonzwa kuti pane zviripo muri kungozvitsikirira andina anondibatsira. Dai mai vangarora penyu vaitawo chido neshungu sezvandaitawo nhasi pavana vangu havaimbondisiya. Hakuna mai vanoudzwa dambudziko nemwana vagomusiya. Mwana akakuudza dambudziko mai unotoita plani. Unoona kuti handei kumasoro zvaunobhilivha iwewe kwaunozati kwaunowana solution ndokwaunonanga. Ini nhasi nevana vangu nehanzvadzi yangu solution ndazvodza tindoiwana kuno. Zvevari kutaura kungambogara pasi vambomira. Handina solution yavakandipa kubva 93 ndichitanga kuzva chinonzi upenyu. Hapana akambondiratidzawo roti. Saka ngavambogara pasi zvavo. Ngavamboona kana vachida kukomenta ngavakomenta, asi handidi kuuya munhu wekama anondibatira foni achindifonera. Ndiri kutsvaga upenyu hwangu chaiwo chaiwo kuti ndehupi ndachembera zvandaita izvi. Vamwe vanhu vari kuzvigona vari vana vadiki. Ndomboti asi Mwari vane fefa kai. Asi Mwari vane vanhu vakasarudza kuti ava ndivo vanhu vangu ava ndingatisiyane navo. Ndoda kumboona. Ndoda kumbouziva upenyu hwangu kubva nhasi, kutanga nhasi ndichienda mberi. Ndimboona kuti upenyu hwangu hanzvadzi yangu wevana vangu umbori upenyu hudzii. Ndozvinhu zvoga zvandinokukumbira Sisi Elisa. Aiwa, tinotenda mama. Tine chirimo chekuti sekutara kwamaita ndambofarira pekuti mimba mangu chikesi kuti aiwa inini hamu zvemafaya zvemanointing oil ndaneta nazvo kumasoro ndokwandinopinda, asi ko zvino ndakubvumira rega ndimbonadikira kune vechivanhu ndimbononzwawo kuti vanasekuru nanambuya vangandibatsirawo sei. Ndoda kuti unogona kupedza nguva zviri kwazvo vanhu vachiuya vachiti aiwa ini ndogona kuita dambudziko iri, ndogona kuita dambudziko iri, asi imi muchiti aiwa kubva 93 ndokwandiri kuenda, asi hapana shanduko yandaita sei yandati ndawana. Asi tinovatenda wedu vana madzibaba nanapapa. Ndoda kuti nguva dzatinomboenda ikoko kana kuti nguva dzamakamboendawo ikoko vakambosesekedzawo dambudziko kusvika patiri nhasi kuti aiwa muzoti hapana hakushanduka yandawo ndofunga kana muzvipatara tinomboti waendeswa kuwilkins oti aiwa rega ndimbotransfera munhu wedu timboenda naye kuparire nyatwa tichida kuzama kuti tisevhe upenyu hwemunhu. But tine shure rekuti sekutaro kwamaita vanasekuru nambuya vachatibatawo tonzwa kuti vakasununguka kuti vakubatsire padambudziko iri ndevapi tozokubudza kuti aiwa uyai tisangane pakati kana kuti vanasekuru vacho vakusangane pakati mubatsire dambudziko iri tiona kuti ringapere sei. Aiwa, tinotenda mama maita basa. Tinotenda nerudo rwenyu rwamunavo nekuti ndiri kuziva kuti hamusi kuitira imwe chete. Pane vamakaitira vati kati pawo shungu kuti tisvike pano. Rambai mune mwoyo, rambai mune rudo irworwo. Musaitire, musagumire patiri chete, asi murambe muchienda mberi nebasa vanhu tiponeswe. Hatina kupedzisira kuuya nhasi kuti ndine kuguma. Kuntori nevane dambudziko rakakura kutopfuura rangu rekutanga kukurukurira unombogara pasi nekuti saka rangu harisi dambudziko. Matambudziko akasiyana setese tinawo. Saka hainangu solution yandafunga hangu kuti ndimbowana kubatsirika nayo iyo iyi. Vanotaura ngavataurawo, vachafona handina nguva ndikangonzwa kuti ndini nhingi wazozviitirei handina mhinduro, ndongokata foni. Chandiri kuda isolution muupenyu hwangu nevana vangu. Ndoda kuziva chakonzera musoro kutema. Kwete kungonwa mapiritsi ndisingazivi kuti izuva here kana kuti ndaakurwara ndaane meningitis ndokuramba ndichingomwa mapiritsi. Saka aiwa izvozvo handichakwanisi. Ini sekutaura kwamaita ndichitsigira kutotenda zveshuwa namadzibaba nenafayafaya napapa vakatisimbisa vakatidzidzisa mashoko anotaurwa pakunamata kuti tikunde kusvika zuva ranhasi. Handivashori asi ndangoti ndaneta. Chandiri kuda isolution kuti zvipere. Asi pandakaona semaonero andinongokuitai ndakaona sekunge zambuko riripo todzokera hedu kukereke tononamata Mwari takasununguka. Aiwa, ndizvo tichaona kuti toita sei kana uye mwanasikana matauro kubatwa chibharo aine 9 years 8 years. Toonawo kuti nyaya yacho yakaperera papi kumapurisa nekuda kwekuti tinoona kuti makesisi aya ari kuwanda ende mazhinji acho haasi kuzonyatsofamba zvakanaka nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Saka tichaedzawo zvatinogona toona kuti
anasekuru achibata basa asiwo mutemo chibata basa kuti mwanawo ave nejustice mwanawo ave free kushare kana kutaura kuti zvakaitika zvakafamba so nditoziva kuti chikukonzeresa zvakare kuti mwana pese paanda kutaura nyaya yacho asangana nedambudziko rekuti seakurasika njere zvirikufamba sei tichibatsirana sei pamwe chete nevemutemo tiona kuti tingamire zvizvo izvezvi sesereza pane panokurama kutaura soro nekuti tine mashota akupedza mwana wangu ari form 2 mwana akuti achikura kubva grade 1 2 3 achizosvika nguva yakasangana neproblem anga akuziva kunyora zita rake izvezvi ndikakutati zita rake chaakunonyora ane form 2 but mwana anga asiri 100% kugona chikoro but mwana aiziva kunyora zita rake aiziva kunyorawo zvaaiziva kunyorawo zveaverage yake not 100% kuti nditi mwana aigona chikoro chaizvo mwana anga ari pasi palevel rake ndaiona kuti mwana wangu ari kuenda kuchikoro zveshuwa ari kudzidziswa zvimwe zviri kupinda zvimwe zviri kubuda but iko zvino sisi Elisa 000 kana kumba foni izvezvi utaise password apagona kana kumudza tinyora nhamba idzi chaicho dzagona kungoenda kuchikoro kubva asangana nedambudziko iroro kana nerake chaicho zita kurinyora achatogona sagrese venaka zvakafambisa zvakangozvita zvega cheambena zvakaita ikoko angonzinga angoenda mberi adzokorora ari kuprimary kuti pamwe anga achienda nekuma-extra lesson but inini mai wake ndakakurumidza kuzvinzwisisa nenyaya yekuti zvandichareva zvokuratidzwa kuhope zviya kuti aiwa iko zvino stage iwapfuura izvi zviri kuitika pamwana izvi ivo anasisi vachowo futi vakabva vavhurikawo brain vanotofambawo vachivada zvavanotondiudza zvavanotonhungawo zvinodawo ivo varidzi vachidii vachitsanangurira vana zvavanondiudzawo ini ndine zvandinosangana nazvo mangwa ndinogona kutotanga kuvabvunza zvandisvikirawo mandiri nini ndikati ndaudzwawo kashoma kuudzwa nemuprofita kazhinji ndowanzozviona ndega kuzoti kurikura nawo wabva kuti takatoudzwa but vana vanokipa secret yeye kuti vanozviti mama vedu tinovapa stress mama tikavaudza zvakati vanoita bp vana vane that love yekuti tikavaudza chinhu vanoita stress vabvaita bp ko vakazofa ko vakazorwara saka zvimwe vanonyarara vachindivanzira nyaya yemusikana kuti yakaenda kupolisi haina kumvurwi chete abva kuno tamutumira kuna mbuya vai vamutarisa akazouya kuno kuchild akandikatomufonera mukadzi yewe kuno wechild care uyu akatondiudza akati mwana wako ane trauma yakakurisa akatondiudza tukatotaura naye hameno zvaanoratidza pfungwa dzake so I think it's trauma unofanira kuuya pamwana but kubva ipapo sisi Elizabeth ndaiti ndikangoda kutaura kuti ndiri kuronga zvoda kuenda kumusha mari yanga isingabatana unogona kuti basa romwe rapera apo uri paurongwa basa rapera zvinhu zvinongoitika zviri fani so mari yongoparara ndikangorota zvandataura kuti ndikangorota ndabirwa waleti zvafanana zvatovharana nyangwe yana ndakaiisapo ndisingaibati zvinotoshaya basa panongova yakaproblem so ngoti arege nditoreka 500 kakandimutumira aende kuchipatara zivati kutoenda kwaita mariko zvatopera usara wakugara pasi wakungocalculata number wakaibata mumusoro asi mumaoko mosina chaminacho saka aina kubva yaenda kupolisi nyaya yemwana payakabva kuno akatenda inaye kuchipatara akasvika kwavharwa havana kukwanisa kuzodzokera vakumhanyira kuti adzokere futi kuchikoro ndobva vanhu vabva hanzi neuye wechild care chienda kupolisi zvino iye anoziva bambo wake akati mama ndoenda kupolisi kwini katienda nomangara mvuri makaenda munotati ndauya nenyaya yemwana wesososo ndobva vamuti enda kupi kwazvakaitikira kungonosvika pachivanze kuti tanzi tiuye kwazvakaitikira zvakagomera pachivanze pa aina kwayakazoenda nenyaya yekuti tinogara kure nevana andimaona izvezvi zvaizvezvi ndakangokumbira tumazuva tushoma kuti ndiuye chinangwa changu chihokuru chandakavinga ndiyo iprogramu iyo yatiri nhasi mazuva mashoma handina mazuva akawanda saka kureva kuti zvizhinji kana zvichizoti pazopindira sevemutemo sekutaura kwamaita munhu angagone kuzondibatsira ini ndichitsvaka zvekufambisa kuti ndichivatumirawo mari dzekufambisa pachiitwa nyaya dzacho mukoma wacho wekutanga ndiye munhu wandingapote ndichiti ndiwo anenge ari panzvimbo nokuti ndiye akambofambira futi nyaya dzacho achinyatsonzwa nekuona zvaiitika paanotaura saka ndiye ane umbowo
Saka ndinokutendai zvakanyanya. Aiwa, tinotenda mama Machabasi. Ndinotenda. Thank you for tuning into Zim News Beat TV.